8 September 2024 azvina kumira zvakanaka zvatanga paZimbabwe. Pandiri kutotaura nemi iko zvinezvi right now pane mashoko ari kutenderera andida kuti ndingouya nawo ndingokuzivisai muchitanga zuva renyu muchiziva zvinhu zviri kuitika. So kana uchangotanga tanga nekulike this video topinda mushoko tichionesana zvinhu zvese zviripo. A lot is happening in Zimbabwe right now and the situation is very tense. A lot of Zimbabweans vaitombogaya kufunga kuti what is going on, chiri kunyatsoitika, ma streets are very tense kudai. So I remember, is it 4 to 5 days ago, pakabuda mukomana uya weku youth anoitwa Honorable Tinoda Machakaira achitaura kuti zvoni nyaya dzekuti tizonzwa kuti mama youth maakutaura nezveutongi vamanangagwa vasati vane gore vasvika, ngatisiyane nadzo nyaya dzevakuru zvoto zvasi zvedu zvine mazera. And isusu tiri vanhu vekuti hatituke maleaders pasocial media, tine the way yatinotaura nemaleaders edu. Inyaya dzaitaurika and takashaya kuti U10 yarohwa ipapo ndeyechii, because takaona kuti this young man akuita confusion, driver weconfusion ari kuvhiringidzika. I think angasangana nemashoko iwaya, I'm sure kuti zvanga zvasvika nekwaari nekuti akangoita zvakangoita, akapotsa aita zvakaita vachipanga zvaya mugore riya vachitaura kuti imimi ikuita sekwacho vamugabe woye. Now nyaya iri kutenderera manje 2030 agenda chinchi yanga iri kuchazonyenzonzwisiswa kuti because iye main actor panyaya yacho ari kutaura kuti ayo inini am a constitutionalist and handisi kuda kuzoti ndizoteera zve-third term zvese zvinoda kuitika izvi, handisi kuda kuteera izvozvo zvekunzi third term. Ndikapedza inini ndotinozorora and nditori nezuva rangu randinoziva kuti ndo musi wandinochasiya basa, ndinaro day racho. Akatotaura kuti anoziva day raacharesigna, kusaziva kuti pane nyaya hombe iri kutenderera mumastreets. Iko zvinezvi pari kunzi army kana kuti mauto masoja emuZimbabwe vari kunzi vari kubloka third term yacho iyoyo zve-2030 ndinge ndichiripo. izvozvo ndizvo zvinhu zviri kunzi zviri kurambwa nearmy. ndo nyaya yandiri kutambira yandiri kusangana nayo mumanewspaper akasiyana-siyanawo. Rimwe riri kuti President Emmerson Mnangagwa's quest to extend his term beyond 2030 constitutional limit in 2028 is likely to face resistance as the military, which is the traditional political power broker in Zimbabwe, is opposed such moves. Vamwe vari kuti paiswa roadblock yemauto kuti hapana 2030 kuri kuzosvikwa. Saka zvizhinji zviri kutaurika munyika yeZimbabwe. Mapepa nawo akasiyana-siyana vari kungotaura about this whole issue. Pari kupisa sekutaura kwandiri kuzviita nekuti nyaya hombe iri kunetsa panapa. Pari kunzi ava Mnangagwa vachipinda vakasaindirana pasi vakawirirana vakanzi vari kuzotonga one term according to this newspaper randiri kusangana naro panapa. Vari kunzi vakanga vakawirirana kuti vachatonga one term but vakazoenderera mberi nekuverenga nekushandisa mukana wezvinhu zvakanga zviri muconstitution kana kuti mubumbiro remutemo wepaZimbabwe. Bumbiro remutemo ndo rainge richitaura kuti aiwaka kana munhu achinge apinda panyanga kana kuti pachigaro anofanirwa kunge achitonga matemo ake maviri. Ndo zvinenge zvichitaura bumbiro remutemo. Saka ndo advantage yakashandiswa ipapo. But now apa tata kuona manje paakugadzirwa tumagroup tumakwaya tuchiimba kumusangano kwawo kuti zvitenge backup yakasimba, because semaZimbabweans we all know kuti nyanga idzi kuti dzisvike padzira apa zvakatanga nekumauto. Saka apa tata kutoshaya kuti vanhu vacho vanosupporta ZANU-PF vane power ripi vanoda kushandisa, nekuti vanhu vakaita kuti power risvike mumaoko arira apa kubva kune maoko aMugabe mauto. Saka vanhu vanga kushaya kuti army yakatorerwa masimba esa gore ripi ende riini, zvakaitika riini izvozvo. Ndo zvinhu zvanga zvakunetsa panapa kuti army yakatorerwa masimba ese iwayo zvariini, zvekuti vanhu mayouth eZANU-PF vanobva vatanga kuita simba rekuti 2030 vakagwa vanenge vachiripo vadzokere kunge vachingotonga. So nyaya idzodzo dzese dziri ipapo ndo nyaya dziri kuzotiratidza kuti kunenge kwakutsvagwawo backup zviite kunge vanhu vari kukumbirira kana kuti vari kunetsa
kuti munhu arambe aripo. And pane nyaya zhinji dziri kuitika muZimbabwe right now. Kune ma-retired general, vanhu vakakwanisa kunge vachimhanya vachiita kuti zvinhu zvive possible pakuti zvive pazvave nhasi, kutora masimba kubva kuna vaMugabe kusvika pazvave kwezvino timu rakadarana magenerals mazhinji vari kungofa zvisinganzwisisike. Hatinyatsoziva kuti chikonzero chekuti unganyatsoona kuti vari kufa nechi magenerals iwayo hachisi kuzivikanwa chikonzero icho chekuti chii, but tiri kungoona kuti magenerals vari kungotsakatika zvisinganzwisisike. Unongonzwa kuti mwafa achidai mwadi kawanda kasikapere vari kungopinda vapindazve paheroes, vari kupinda vakakatedzana. Uyu akapedza kuno Vigboy vari kudzoka rimwe zuva vachiita futi the same, yakutoita kunge traditional kana kuti something chekuti ndo zvinenge zvacho zvinenge zviripo ipapa. Saka ndo nyaya dzimwe dzacho dziripo, si inyaya futi imwe inenge ichizotifungidza kuti pamwe zvichida inogona kunge iri strategy yekuti magenerals iwayo anenge achiita se achisangana nematambudziko ekufa iwayo. But inyaya dzematongerwo enyika zvine ma-struggles akawanda. Vanhu at the end of the day futi vagara vanongorwarawo vachifa nekufa kwenguva yaMwari zvinowanika futi izvozvo. We understand that zvese izvozvo tinenge zvinhu zvekuti tinokwanisa kunge tichizvinzwisisa. But panapa ndiri kusangana nenyaya iyi pari kubuditswawo iyi tsamba yakotwa ichinzi ndo yacho iri kubva nekukumauto. Pari kunzi the army is clear on this issue, very very clear. The president has to serve his constitutional second term and retire in 2028. Let's not forget that he was not supposed to run for a second term in the first place from the military perspective. Although publicly he seems to be in agreement that he will retire in 2028, in political circles he is speaking a different language and giving different signals, clandestinely encouraging his core supporters to push for a constitutional amendment for him to stay on until 2030. That he has no takers in the security forces beyond a few individuals who agree with that for self-interest. Even among the public, it is not a popular proposal. Ndo mashoko atiri kusangana nawo ari kubudiswa ari mutsamba iyi. Saka ende iyo tsamba iyi iri kubuda pane imwe bepa, asi vari kutaura futi zvakare kuti nyaya iyoyo zhinji iri kunyanyisa kutorwa. Source iri kubva nekunonzi ku the news works, ndo vari kunzi vakagadzirisa nyaya iyoyi kuti isvike iri ipapa. Pari kunzi aiwa nyaya iri kunetsa ndeyekuti apa vari kunyebedzera kubvumirana nezvinhu zviripo kuti it's fine, nguva ikasvika yekuti ndiende ndinobva ndaenda. I understand kuti mese papublic kuvanhu vese ruzhinji rweZimbabwe chinhu chiri kuzivikanwa ndechekuti muri kungoziva kuti vakati 2028 ndiri kubva ndobva ndasiyana nazvo, ndo zvinhu zviri kuzivikanwa. But pari kunzi mune mamwe ma-political cycles, you understand these people, vanoshanda nekuita kunge vari kuita makuhwa pachavo, vanotanga vari kunyangwirana. So akabuda akataura kuti zvakati kune chimwe chikwata chinozoenda chichinonyeya nerweseri kuti aiwa tanzwa kunge vanga vachitaura kuti zvakati, nyaya dzese dzinenge dzichingoitika. But according to ivo pachavo vari kuti inini ndinenge ndasiya basa nekuti yangu ndima ndinenge ndarova ndapedza, ndosiyirawo vamwe ndima dzavo vorova vachienda. Ndo nyaya zhinji, nyaya hombe iripo panapa. But ndiri kuzoona vamwe vanhu vazhinji vari kutraya kubudikira vachiisawo maonero avo vari kuti Zimbabwe never cease to amaze. Looking at this, one can see that the commentators are strangely unwise and they see the army as their savior. Was it not the army which gave you the incumbent and his VP the other day you were fronting in the mouth because of your lack of love for the same VP? Is this not the same army which had threatened that even if elected by the majority, a person will not preside unless he is one of their own? Urikuona nyaya imwe iri kubuda panapa. Pari kunzi vanhuwo vekuZimbabwe vane kamwoyo kakudzungaira kavanako kakubvumirana nezvinhu izvi kuti zvoni imimi army yemuZimbabwe kana kuti mauto vachakubatsirai kuita zvinhu zvamunofungidzira. Ivo vakatotaura kuti papublic
zvaitaurwa nana Sanya izvezvo kuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhongani nyanga, ende kana mukasatovhota tinongoudza ARMY kuti imanikidze vanhu kuti vavhote kuti zviite sekudaro. Ndo imwe nyaya iri kutaurika panapa. Saka pari kunzi vanhu amene kuti wai muchizobvumirana nemashoko aya ari kutaurwa kuti ari kubva neuku kuti ARMY inokwanisa kubatsirai, hazvimeke sense. Ndo parinzi hapana musoro. Mwari kuti let's say mauto ese akadzidza apera, zvoreva kuti kopinda ivavo vakapinda muchuto nekumhanya here kuti vatonge nyika here. Chokwadi naive hama. Mumwe mubvunzo uri kutaurwa kuti saka vanhu vese kuti unge uchinzi wakutonga nyika mufanira kutanga waita mumwe. I don't know kuti zviri kubva nekupi, zviri kutangira kupi, zvekuti munhu anotanga abva nedivi ravo ivavo line up yese mauto, nekuti ukatarisa vanhu vacho vese angori mauto zvichitoenda zvakadaro. Ivo Mnangagwa muuto vachiwenga vachingoteerana vakadaro line up yese yemasoja iyoyo. Saka ndo pari kunzi saka vanhu vacho ivo kana vachinzi ndo vanoningina ndo zvinoreva here panyaya yacho ipapo. Umwe ari kuti inini zvangu handikwanisa kumirira 2030, asi kumanaka 2030 Mnangagwa achiripo, aiwa zvinoboha. Inova Mwari kutaura zvakawanda. Mwari kuti the ARMY is going to make the women's league of the PF to have headaches, and that is why the ARMY generals are being terminated. The PF people are making way for the extension, and they know that the ARMY is the only board that can block them. So they are wiping the ARMY generals one by one. The time we reach 2027, the way to Mnangagwa third term will be cleared. Parikutaura kunzi nzira iyoyo ichange yakavhurika zvayo, ende ndosaka muri kuona pane nyaya imwe iri kutenderera kaponzi women's league iri kutaura kuti zvoni iri kudawo kuti iwanewo one position yaVP wechikadzi. Kubva mazuva aya pakangopedzera kupinda mai Mujuru chete mazuva Mugabe pepe, vakatongopinda pakatongotanga kutongogara pane magentlemen iwaya, pakangobva mai Mujuru timu iroro richingoda izvo zvakabva zvatongovharana zvakadaro. Ndo nyaya dzacho dzine. Saka pari kunzi women's league iri kuti iri kudawo kuti inge ichiwanawo wayo wainoisawo ipapapo. Kusaziva kuti zvikonzero zvei. Umwe ari kuti could that be the reason why senior soldier did not do a slogan supporting when people were told to do so by the benefactor, and some old men followed like sheep? Kumana pakashata. That way, Gunners, it's a better step to have the seat rotational, like what was recently done on Sadak seat. Leave space room for the next person. My turn is over. Let next get the seat. Hyenas don't like to share. Selfish mind, magical culprit of ironic ritual. Go. We need fresh breath. Time after time, 5 years get kicked off if you are not democratic. I think this one, it makes sense. Zvinobatsira kuti pakangokwanisa kungonzi 5 years. I think indononge is a good idea. Panonzi 5 years pepe vongochinjana next vachingopinda. I think zvinomake sense, but izvozvo kana vachizviita kuside kwavo kune mamwe macitizens eZimbabwe hazvikwanise kubatsira, because kuZimbabwe pane pachinzi 5 years dzega pari kuitwa election. You understand? But even though chero kwavo kwacho vakatoti 5 years kuchizoiwa ku general election kwavo pachavo ikoko vakagara vachinjana futi, I think zvinokwanisa kunge zvichibatsira, because unoenda ipapo obviswa koiswa umwe muchichinjana kana uchinge uoneka kuti kukundikana, noti system iripo yekuti munhu akangori kana atopinda paya atongooma kuruwani, system yese yakutongomugwadama. I think it doesn't make sense kana zvinhu zvakadaro. Anyway, muri Zimbabwe ndangoti tidarike nepanapa ndikuzivise nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kutaurika, nyaya zvematongerwe evhu ekwasadza kwedu kuZimbabwe, nyaya dziri kutenderera kwazvinezvi. Pari kunzi ava vakapinda vachinge vakawirirana kuti one term ndorawo, asi vakashandisa constitution kuti vazoenderera mberi vachinoita basa iroro. So zvichakadaro iko zvinezvi pakuda kubuda makungwa mamwe kuti anga vakuda kutamba vachinakidzwa nebasa. Saka ndo pakunzi kwete izvozvo munozviitira ikoko kunoku hatikwanisi kunge tichibvumidza zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Ndo nyaya dziri kutenderera dzendangoti ndiwe nadzo panapa ndichikuzivisai
kuti pari kunzi mauto ari kuramberana nazvo, asiwo veruzhinji rweZimbabwe vamwe vari kuti zvoni idzo zvenyaya dzekunzi mauto vari kuzodai taneta nadzo nekuti havakwanisi kunge vachitibatsira zvatinoda izvo, asi vanongoita zvinhu zvekuti ivo pachavo semauto vadye vachiguta nemhuri dzavo. Inyaya dziri kutaurika muZimbabwe kana nguva nayo ndakakubatirai. Kusaziva kuti muri kudzoona sei. Kana washanya pana pari first time yako panonzi Kulian TV, tanga nekusubscribe, ucomment, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichipanana dzimwe nyaya dziri kuitika.